Hanzi kune gore rechapupu. There's a lot in his word, like this year I loved Psalms 119 because rinotaura nekumira pamatestimonies eshoko raMwari. You need to just continue speaking about the testimonies of the Lord all the time. Ameno kuti what are you going through muupenyu hwako kuti zvakamira sei. Mushoko raMwari mune zvakaitwa naMwari nekuda kwesituation yauri iyoyo. Saka ukaramba uchingotaura nekuda kwezvapupu zvekugona kwaMwari zviri mushoko ravo, Mwari vanenge vachikusimbisa vachikugonesa. Saka ngatirambei takatarisa pagore rezvapupu iri ratinaro, tichivimba naJesu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Saka dai Mwari vakangotibatsira that we tisava side tracked kuti zvakamira sei, but tizive kuti kune gore rechapupu rakatikomberedza